And you must be mm-hmm. I didn't know what you like that. But you must not so you feel no joy. You don't finish my own fight boss. The time they run their love be catch up. I know they form say I too like us. No come they form say you don't like us. You don't get the time for the hate and the bad energy. Come on my own. Thank you.
Right, pane vana zvakare, masikwati acho aripo, pane twana twakuda kupinda zvakare, pane twana twakuda kupinda naika. Mapindiro MC anokuudza kuti mahwana tsanga. Mapindiro MC anokuudza kuti
pane pressure. Udza muna passage pamwe itamba hwana tanga. Entrance ya MC takunda na Spiwe. This entrance ka amufi makaiona anyway else. Yes, inoonekwa pamuchato wenyu. And amufi makamboona muna later this entrance. And my DJ Simuza MC akopinda ungoona zvako. Simuza my DJ. For the thousands in attendance and the millions watching around the world on HBO pay-per-view, ladies and gentlemen, from Mandalay Bay, Las Vegas, let's get ready to rumble! Zvatinoita vabereki, ndichakumbira vabereki, baba namama vari kupa maspeech gadzirirai. Baba namama vari kupa maspeech uko gadzirirai. Muchigadzirira, ndichakumbira Audrey, Spiwe, Takunda, Masteni ese kuti mataura pano. Nemanikini emundinawo, Takunda, chimboya pano, ndokumbira kuti mumboya pano. Inini zvatinoita vabereki, udza muna pasaiti pakoita inini zvandinoita zvese zvaitwa namufundisi kunoku kuti nozviita nenzira yedu mufundisi zvavaita zvinenge zviri zvebhaibheri mama pane zvavasingagoni zvavanozoti MC wedzungu wozonotipedzisirawo kumberi ndozvatinozonoita mufundisi vanokudzidzisai bhaibheri takunda mwari pakutanga mumereji zvimwe kuti mereji inozonakidza sei yozodii vanozoti MC wozonopedzisa kuvana. Tangai baba, tangai baba, batai zvenyu maiki. Ndoda kuti mutevedzere ita mama mahwana atanga. Mama, itai oitete ndagadzirira. Right, beautiful. Mufundisi vaitisa vana mavhaus. Mavhaus avaitisa angare kuchechi. Tunoitawo mavhaus e real life situations. Don't participate in the Tarsanai, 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 Tarsanai. Right. I want you to follow after me. Can I put a person to come to Tano? Is you not going to shh? But I'm going to say, I'm not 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 going to say, I'm right. Taku, I want you to follow after me. Natoku seti za maiki patuze. Ini Takunda? Ini Takunda. Dino kutora iwe Spiwe? Kutora iwe Spiwe. Nichikuwe mbisa kukuda ne kukuremekeza? Nichikuwe mbisa kusia tika yangu? Ye kukanda hembe pese pese? Nichikuwe mbisa kuti? Phone yanga ifyaka ita password? My phone is your phone. Mashoko aunoda kunzwa. Ekuti rara hako baby. Nasi ndiri kubika kusunga nekutsvaira. Atina noto kupanzwa dzokorodza. Rara hako baby. Eh. Ndiri kubika nekutsvaira. Aiwa rovai maoko, rovai maoko, rovai maoko. Awite, awite, chimbopa, chimbopa Spiwe, chimbopa Spiwe. Ini Spiwe. Ini Spiwe. Ndinokutora iwe Takunda.
ndichikuvimbisa kubuda nekukuremekedza pese pauchapinda mbedro ndichakuridzira muru nekufara pese patichadya sadza nehove ndichakubvisira munzwa mufishi ndinokuvimbisa kuti ndichakupfugamira pese pandichakupa chikafu kunyange tiri muchike nini kana kupisa ini mufundisi pavapedza vane nguva yavati yava nguva yechakati chimboridza maitiji timhonzwa kuti yava nguva yechi dzungu nemari regai ndigare ndataura regai ndigare ndataura vane dzungu nemari kana uchida kuti hama yako isaite izvozvozvo zvatinenge ndati aiite kana ari Takunda kana uchida kuti Takunda mwana wekuba kwedu aiite izvozvo unongouyawo kane $40 woti mwana wekuba kwedu Takunda aiite spiwe ndokumbira kuti umbogara pachena ndokumbira kuti umbogara pachena right vabereki media team yedu iyi yamuri kuona tiri kubuda live paztv sabc 123 bbc nepaaljazira saka mukaona vakakutarisa munobva mangosekerera unaika because wa streaming live izvezvi on all those platforms naika right takuswedera zvako kunoku swedera zvako kunoku right right ndakamirira zima zimbabwe men association takabatana nezek zimbabwe entertainment commission tinoti yasvika nguva yekunokisa mama papa manga muchikisa zvokunzi namufundisi mukise iko zvinoda kukuratidzai the fun part of marriage kuko manga muchiudziva kuti munoswedera pedyo namwari mwari ndiye anokutungamirira marriage kunokuda kukudzisai kuti mwari first asi imba yenu ngainakidze second ndizvoka ndichakuratidza kuti uri kuita sei uchinokisa bhebhi chasingazonoiti kunokisa bhebhi rako chete naika vari kupa maspichi gadzirirai baba namama kusaidi uku baba namama kusaidi uku naika rit chekutanga chaunoita taku iwo mapu naika uri kuenda kukisi unotanga wamboita so unotanga wamboita womapu taku naika urida kunokisa mama iwewe chechitu chaunoita taku ai contact is very important tarisa mama mumaziso ibhebhi rako naika unobva utarisa mumaziso naika regai ndikuratidza turi kuita sei simudzasau ndobva kuratidza turi kuita sei taku uchinokisa mama urikuita so taku chekutanga uri kuita womapu taku iwewe unokisa bhebhi rako unobvawaita so unobvawaita so unobvawaita so chechitu unobva utarisa mama maziso unobva waita so isp ubvonomuite so ubvonoe so unobvawaita so uri kuenda kunokisa mama iwewe uri kuenda kunokisa spiwe ibhebhi rako iro rimega unobvawaita so ukisa bhebhi rako right you know this
ndambokupa i lesson. This is a lesson. Dzungu rinobhadhara riri pese pese. Rangu dzungu rinobhadhara zvokuti. Anyway, mukati medu tina honorable minister vedu vari muno. We have got our honorable. Tichazovasimudza zvangu, don't worry. Tina honorable minister vedu vari muno. Hanzina honorable minister 50 USA MC usanetsa vana. Hanzika ita agare pasi. Honorable minister mamoko. Majenge. Mirai. Chakanga ndisina kutaura. Kisi yangu inoshanda in two versions. Mufesa anoita zvake, musikana anoita zvake. Saka iyi mari ndeye kuti takugara zvako pasi. Spiro uya kuno. Mungandiniko. Chimbo bata. Yellow popo. Bata zvako. Chimbo bata ipapapa. Righty. Pana spiwe, spiwe anodhura manje, asiyana natakuga. Kana pabviswa 50 pana taku, which means pana spiwe ma 1. Handitika, which means pana spiwe ma 1. Which means pana spiwe ma 1. Mama, chimbobatai bichana. Ndoza kuti makagara padhuze nembinga. Ndakati mungoona chete kuti ndakachida kumboitisa spiwe kuita sei. Papo munogona kunakirwa minister zvama shuwa izvi. Haizve. Right. Yes, Spiwe minister, munogona kutochengeta varei manakirwa veno. Spiwe ari kufanira kuita so. Sumudza ma DJ. Spiwe ari kufanira kuita machidofamba maiwendenda. Ndinogona kutamba zvinesima chinonda. Ndadonga kutitengera zvinhu. Urikuenda kukisi wewe. Ndinoti kana. Wopo wati nesaiti. Ndanda. Tarisa munhu ari pasaiti pakoita nhasi. Tinofa nepresha. Ameno. Toita here kana kuti wauya? Muri kuuya here? Ho toita? Ndakudzi yaita anogona kunakirwa. Minista manakirwa. Usashotesa ka speciali pakuti gegege. Pakuti gegege. Wanzi nambotanga sei. Ora it's okay. Hanzi ndiratidze futi kuti waita sei. Tanga kutonga tanga so tanga so. Urikuita so. Kama chido fama. Urikuita so. Kwendenda. Inogona kutamba zvinesi machinonda. Ndadopunga kuti tengera zimbamba mbare jira reganda. Ndichati tichi kana jenzi. Wopo kuti nesaiti. Tamire samukira kure. Mama muri kuuya here kana hamusi kuuya? Hamusi kuuya? Ah, it's okay. Because tanga zvako ndakanafunga kuti vanhu tingavhiringidza. Unozonzi tikuda refund. Sumudza matanga zvako tanga. Ndinofamba maiwendenda. Ndinogona kutamba zvinesi machinonda. Sumudza. Tengera zimbamba mbare jira reganda. Ndichati tichi kana jenzi. Ndinogona danda. Hush.
Jesus. Mas igual que ele passa, cara, ele passa. Cara, ele passa. Thank you, thank you, thank you. Cara, as cara, lá na Amazônia. Ah, daí, lá na China, por aí, papá. Lá na, as cara. Right, Deus atuou que já vos mora na cidade. Deus atuou que já. E quando não trocou com Miravan, papá, na mama. Baba na mama vauye varikupa ma speech baba na mama totanganele kupiko totanganele kwa spiwe kana yoka takunda totanganele kupiko yoka spiwe ngati baba na mama yoka spiwe yeye baba na mama yoka spiwe yeye stije chimodizira mudara achauya ah mudara wacho shuma inoruma mudara mbuya naika simudza mai tiji simudza mai tiji taura baba na mama kana mauya dzoka mira DJ mira kana mauya murikubva maita open up our gift table dzoka saka mukapedza speech yenu munobva mapa chipo chenu dzoka asi zvatiri kuita hatisi kumanikidza munhu kuti ataure chipo chake ngati pabate ipapo chipo chenyu kana muchida kuti MC aite dzungu nacho ndopa munochitaura kana muchigona kumononyoresa you are free kuti mapedza speech mongononyoresa chipo chenyu you are free to do that tapabata same applies to this side hapana ari kumanikidzwa kuti ataure chipo kana uchida kuti ndichitaure ndinochitaura asi kana uchida kumononyoresa unongononyoresa chipo chako handitika munhu wese kana uchida kuti uendese chipo chako uendese chipo chako vasati vaguta vasina kuguta chikafu chiriko chakawanda vane vakasekenzi nei munotora vasina kuguta chikafu chiriko chakawanda varuda kudzokorora chikafu endai mutore varuda kudzokorora chikafu endai munotora musambonyara zvenyu tinotozviziya ende tinotokuzivai ndakatotarisa face ndotoona kuti face inonodzokorora ina I can prophesy ini fesi ndozora inde sekenze fesi right bishu ina motora chikafu asina kuguta ina motora chikafu polisi kana usina kuguta ina motora chikafu naika tino kana usina kuguta ina motora chikafu naika my DJ kana usina kuguta ina motora chikafu naika right DJ chifamba rukuya don't worry riripo yes beautiful rukuya baba na mama from this side ndakakumirira uyai mutaure baba na mama uya imutaure my DJ play this song watch uya play this song watch uya uchato uno uya blessed tine vakuru vakawanda vari pakati pedu naika tina minister deputy minister we housing deputy minister we housing honorable Simba Negavi honorable Simba Negavi tinokumbirawo kuti mumbosimuka imi nepartner yenyu ndinokumbirawo kuti imi nepartner yenyu mumbosimuka honorable Simba Negavi ndinokumbirawo kuti you know honorable I've got a story to tell you about honorable Simba Negavi nepartner yavo simukai zvenyu nameya his worship Mr. Simba Negavi tova tinawo ava naika ngatiborare moko thank you very much for gracing us with your presence thank you very much regarding mandato sumudza zvakare our minister vari panapa honorable Matuke ndinokumbira kuti mumbosimuka honorable Matuke ndinokumbira kuti mumbosimuka nawadzimai wacho ndinokumbirawo kuti vasimuke ndinokumbirawo kuti vasimuke ngativarore moko thank you very much thank you maita zvenyu nokuya kwamaita garai zvenyu pasi maita zvenyu ndichasimudza zvakare tina vamwe honorable atinawo ndina ari kumberi
Musarwadziwe imi. Ndopa zvino tangira ipa papa. Ndopa zvino tangira. Thank you very much. Saka iko zvino you know honorable Simba Negali nanchiti chakudza history ya our honorable minister. You know honorable minister vedu ndakadzidza nawo primary school. You know, honorable Simba Negali muklas mataidzidza. She was very quiet. You know, Papa Noise Makers wanga usingava wani varipo. You know, tisu taiwani ko Papa Noise Makers. But Papa Prize yekuchikoro, she was always number one. And I remember when we sit for break, ndakavaudza kuti you know what ka? Muchaita minister rimwe gore rino. Vakatondita hawatanga, nashi watanga. Ndikataiwa, makangofita kuti manyara pieni kurongeka kwamakaita muklasi nemagodere. Yezvo, ndi minister. Ende kusiyana kunoita upenyu izvezvi honai ndiri kudikitira ndiri kuvaina tena nhasi iyo diminista akomanai musatambe nechikoro abedi musatambe nechikoro munoita hwangu naona nebhosima negai oh izvezvi ndiri kuchikinya iyo vakagara pacheya zvinhu zvinonetsa zvinezvi raiti ndiri kukumbira vabereki orait its okay kana vabereki vasati vagadzirira vasati vagadzirira ndiri kukumbira vabereki vekunoko nokuti uku vanenge vasati vapedza matoks avo ndiri kukumbira vabereki vekunoko akamirira baba namama from this side andika so that some is the program akamirira baba namama ari kuzopa maspeech from this side uyai akamirira baba namama from this side ari kuzotaura uyai mutaure naika uyai vabereki uyai uyai zvenyu mutaure naika tukufamba nenguva tukufamba nenguva uyai zvenyu mutaure vabereki uyai tukutaura uyai zvenyu uyai mutaure right baba ndikuda kuti mutaure mashoko akunakidzai muzuva ranhasi zvamuri kunzwa pamwoyo uyai zvenyu pastage munatsotaurana tasana cameraman saka zvatinoita imi muri mubereki ndizvoka handikwanisi kukuudzai kuti madya nguva ndizvoka saka tichangoita pachikuru mukanzwa ndikati hetsi mahapa tozive kudya nguva mudano ehe tinongoita pachivande mukanzwa ndikati azivai kuti madya nguva maproblems ekudya nguva mudano akaipira kuti mumba kana vana vagara ndo panotakira maproblems evana pane pakudzi futifuti baba wako akadya nguva musi wemuchato iwewo futifuti vanhu mazviza ehe saka musadya nguva baba rit taurai zvenyu inguva yenyu mudara Yes, beautiful. Thank you. I want to take a chance. I want to take a chance. I want to take a kashoma ndikonoko tiwo mukwasha unoona pakutangira 3,500 US dollars mira unoziva kuti mudhara ka hapana chinhu chakashata ka semunhu anotanga kuda kuvhundutsira vamwe vasati vauya saka isu vema1000 tinozoita sei kana imatanga ne 3,500 anyway vana vababa 3,500 dzana baba ndafara zvikuru varenge maoko mudhara 3,500 USD aisemba nai taurai ndikada kuti mashoko kuda kutaura kana ini shoma taurai asasa taura nhasi chimudhara chikuda kuti bidi visa chikuda kuti kwatisa chimudhara ichi aiwa simbi mudhara wakanyanya hanzi kana ini shoma usina kugutsikana 3,500 ndiudze ndiwedzere naika aiwa beautiful mama uyai mama vari kutaura uyai mama vari kuzotaura uyai inguva yenyu mama vari kuzotaura varidzire song yavo mama varidzire song yavo vane song yavo varidzire song yavo mama vauye kuzotaura naika varidzire song yavo vauye kuzotaura varidzire song yavo vauye kuzotaura Beautiful.
beautiful. Aiwa. Taurai zvenyu. Aiwa toto vari kuchadzoka mama. Kuchadzoka zvenyu. Mashita henyu. Chokutanga ndinoda kutenda Mwari. Nezuva ranhasi. Ndoda kutenda mukuwasha wangu. Nokuda umwana wangu. Ndoda kungoti spiwe na Takunda. Imba yenyu ngaitsvetwe Mwari mberi. Zvamungaita zuva rimwe nerimwe tangai naIshe. Ndinodazve kungoti mhuri yokwana Takunda. Takupai spiwe zvemwoyo wese. Spiwe wava wenyu, isu wenyu wava Takunda. Ramati pao nasi. Kuri vakuti tatowedzerwa majaya kwa Mchema, kwa Matuke. Ndinongoda kuti mwanangu, sununguka, takawanda zvokuti kwa Mchema, kwa Matuke. Sununguka kana pane zvaunoda, uya kuna mai vapi, kuna baba vapi, uchitaura zvaunoda. Tatova mhuri imwe tinofanira kurarama tichifara tiona muchisimukira. Kuna Spiwe, tati wakuenda kwana Takunda. Inda unoita mwana kwaye mwanangu. Zviya zvaunosiona tichisiita usana mai vako. Zvaunosiona tichiita kunyange kuhama dzako. Isu savaroora vopa Muchema. Wondoita saizvozvo mwana wangu. Be a good girl. Mwari achikutungamirira maita zvakanaka mwanangu Beautiful, thank you, thank you. Varoere maoko mama. Powerful speech. Ndichakumbira akamirira baba namama from this side. Tinenge tichigoita tichigochinjanisa, tichigotava neukama 1. Tatova neukama 1, saka tinenge tichigosanganidza sevanhu vane ukama naiva. Ndoakamirira baba nai. Alright, baba chimboyaya ba. Ai muri baba vechidiki kaini. Chimborova mudhara chauya mudhara amboti kichi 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 kichi. Baba vechidiki. Ndo baba vechidiki ka. Yes. Simudza mudhara, simudza mudhara. Ane zvo. Kadenzi kawanga uchirova ka. Kadenzi kemukuru kakaya. Pane muperekedzo wandaona achigokarova kadenzi ndichamudana zvangu. Anongarova kadenzi kako zvisingaiti. Beautiful baba ingo yenyu. Naika. Mazvita ndinotwa kufana zvakanyanya. Ndakamirirawo mhuri inobva kwaAna Mukaro. Sekwatinobva isu. Kwakaberekwa Takunda. Machau, mufaro wedu semhuri, tinonzwa kukudzwa, tinonzwa kuremekedzwa. Chitwo chakanaka ichi, ende chatifadza, chatiunganidza tose. Ndakamirirawo baba, ndaita mudiki, asi ndafara nebachi randapfekedzwa sababa. Ndinongoda kungoti nemashoko mashoma, chapter yamatanga iyi. Inotiremei ndinofara kuti kune vamwe vose vasati vawana ichi kuchaya mapoto hakuna kunaka kuti kuchaya mapoto vanga vachimbochaya mapoto tinoda kungoti tikurudzirane zvaitwawo nemwana wedu ndinotwa kufara sekugamuchira Audrey kumhuri yedu yekwaMachau imhuri ine rudo sezvatakadzidziswa nambuya vedu vaAna Mukaro. Makaenda kwaGutu munongonzwa nezvekwaMukaro kwambuya Ana Mukaro. Imhuri yakangokura iine rudo. Takangodzidziswa nambuya vedu isu kuda munhu. Chero tisina chatiinacho asi rudo pamberi nekuziva Mwari icho chipo chatinongokusiyirai. Kuti vanangu nemhuri yamadoti
rwendo rwamatanga uyu mukasashandisa mabhenyu kunamata rwendo runorema chandoda kukubatsira odi kana mwana wedu akakurova kana kuisa ruoko dzorera mufaro wangu regerere ipapo hatiparidzi kurowana mudzimba kana arowa kana makanzwawo kuti odi waramba mwana wedu anenge arowa mwana wangu takunda kana wakangoisa ruoko rwako pamwana wevanhu kana kuti kuna odi ndinomupa mvumo kuti adzokera kumba kwavo ndo mashoko mashoma andikataura chikuru kuziva ishe chikuru kudanana mari ichauya mari ichashota asi chikuru rudo ndo mashoko andaudzwawo nevakuru vangu vanditumawo kuti zivai mwari kudzai rwendo rwamatanga mudanana saa newaya ndinoda kutenda chipo chanyorisa zvichauya asi chikuru ndo chandaudzwa kuti ndikupei ndinongokushuvira zvakanaka mwari wakuitire zvakanaka ndatenda. Thank you very much varori imaoko varori imaoko baba vari kufara vari kunzwa kufara vane mufaro wakanyanyisa hanzi mufaro wavo wakanyanyisa zvikuru mama pana mama vari kuda kuya kuzotaurei mama uyai mubva mataura mama uyai mubva varidzire song yavo mama varidzire song yavo vachiuya varidzire song yavo Thank you very much. Vasina kunzwa zvataurwa. Vasina kunzwa zvataura. Hanzi taguta zvikuru chikafu changa chichinaka. Uyezve hanzi chicken yachanga ine kaspice kamwe kanonaka. Hanzi thank you very much maketara. Vazopedzisa vakati mama vazoturikira vakanzi ne 5000. Beautiful. Thank you very much. Those are true kita. You know, kuma functions kwese kwandinoenda vanhu vanondifudza kuti MC unoenda kuchechi kupi. You know, I'm always at different functions, different churches. Nezuro ndanga ndiri kune umwe muchato last weekend ndiri kune umwe Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Vanondifudza kuti MC unoenda kuchechi kupi wewe. I always tell people, ndinoenda kuchechi maira nekuti Saturday makusenda mukasei. Mararandiraita Friday ndikamuka Saturday ndo zviri kudetemera kuti ndinoenda kuchechi kupi. I will explain myself. Ndikamuka ndichinzwa kuti nhasi ndakaneta handisi kuda zvedzungu zvakajaira izvi ndinoenda ku Seventh Day Adventist. Ku Seventh Day hakudiwi dzungu vabereki. Tinenge tichingoita so ku Seventh Day, tinenge tichingodai so ku Seventh Day, tinenge tichingoita so. Kuzayoja tinobvumidzwa kunatso kutamba abereki tinenge tichida sokuzayoja
muchinzwa kuda kunzwa singing ine method inoita ku Methodist. Maimbira anoita mahwisira anotinakidza. Chake arida kuya nacho pano unoya nacho chipo chako kana uchida kunonyoresa unononyoresa chipo chako daiga iko zvino tirimbori kusaidi rekwa spio ndoko tibori uraida tirikusaidi rekwa spio uya ine zvipo zvedu kana uchida kuuya nechipo chako uya nechipo chako daiga right zvatoda kuita takuda kumbotiwo munhu wese ambotamba tizoga Jambo tichagira heti dzemurara. Jambo simuka mbese. Vona mufara wachinawo. Tinoda kutaura ndakatarisa murora wangu tarakatenga chikagairwa chakadai kupirwa mukati nezuva ranhasi
tinoda kutenda zvikuru zvikuru kwa Mutemwa maita henyu baba namai tinokutenda zvikuru tikuona mudora wedu zveshuwa zvichavarambo mukati memba tichava chiedza mukati memhuri tiri kuona nemashoko achapiwa tisingati kunyanya kutora nguva mashoko abva kuna mai vatiremekedza zvikuru vakatipa vakatiratidza kuti vatipa mwanasikana tawedzerwa isu zvedu takomborerwa nokuti tapiwa bhengi nokuti mungoda kunobatwa zvese saka tabvawo tarukurwa kubva kumufushwa takati tidya mufushwa asi tirikuona kuti hai murora manyama wapinda mumba tinoda kutenda zvikuru tinomavimbawo kuti achagonawo kutarisawo zvakanaka zvatinoita zvikuru zvokugeza tinonyanya kufanira kutamba nemvura tsanga tete tinonyanya kufanira kunamata zvatinoita tinoisa mumaoko amwari saka tikakuvimbisai kuti mwana uyo wamatipa tichazama kumusimudzirawo kumuisa pane imwe revhu nokuti mwari ndiye watinovimba naye tinokutendai ndakutenda nomwanakomana wangu Takunda mwana akakura akanyarara mwana asina zvowesha mwana asina zvirokwazvo mwana akasikama anobatanidza vanhu mukati memhuri nhasi uno agona kutibatanidza akatiunganidza tikava pano tinotarisira kuti achagona kunoita zvaangachiita mukati memhuri ari mukati memhuri yokwamutema torai zvenyu mazviwanira mukwasha akanaka mazviwanira chipo tinoda kutenda zvikuru ndoda kukurayirai vanyaya zvazi mugare muchinamata mugare muchidanana mugare muchiita zvakanaka tinofara basa ramabata iroro mwari vakuitirei zvakanaka ndako ndikosimudza vamwe vana vatete vari mukati muzvione kuti handisiri ndoga ndinogeza kunyanya vana vatete manyama simukaiwo tinotenda zvikuru chipo chedu takuzonotinyoresa zvedu apo thank you very much ndatanga ndichagotsira ndikakosora asi ndozvinoita ndichazokuudza spiwo ndichakupa advhaisi yana tete vava kuti kana vauya kumba unoita sei ndichazokupa advhaisi yacho naika ndichazokupa advhaisi tete zvamurimi zvamurimi hani muri kuona vamwe tete vadya nguwana yatova problemu mana spiwo iyoyi zvamurimi vari panapa ndisatanda ndoda kuti munhu wese umbosimuka ndopapaendera magetsi ka
Nekuti munhu wese ungosimuka, munhu wese ungosimuka naika timborova majaivhu, munhu wese ungosimuka timborova majaivhu naika. Kana ukaramba wakagara pasi, it's either uri kurwara or une mari dzako. Kana wakagara pasi, it's either uri kurwara because ndikauya ipapo. Kana ukaramba wakagara, it's either simudza mari DJ munhu wese timbotamba simudza mudza. Eh, I'm not going to go to the house.
Mwari. Hanzi na sekuru umwe na umwe chake. Hanzi na fara shukuru nisho wa maita. Hanzi mkono wangu na sekuru. Hanzi umwe na umwe chipaskete chake. Baba wekwa kutu yei. Baba wekwa kutu yei pa stage. Yei pa stage baba. Yei pa stage baba. Yei pa stage. Sekuru weku mashingu naiga. Wafara shukuru nai. Beautiful, beautiful. Uta muna alipasa jipago itash. Beautiful. Pakati pedu nchakumbira kuti vabva kwaGutu Kingdom Champions Assembly vasvike panosimuka itash ungaone vabva kwaGutu vakamirira Kingdom Champions Assembly FM of Zimbabwe vasimuke pakati pedu tine munhu waMwari neboka ravabva naro naamai vasimuke vabuda okay. Pane vanga vasunga ari pakonapo isuti chiti aiwa evhangeri rakaparidza kwaGutu rakanzwikwa kuti mwana hapemberiwe nemosquito anoda kusvakanaka kuti kune vasara kune vamwe vanga vachida kuuya vabarika nemabasa asi kana dei vanga vasvika pana pavanzwa vaona chiitiko chakadai zvaivaita kukwezva mwoyo wavo kuti vatevedzere mucheredzo wakanaka wapana odi pazuva ranhasi chiti mwarodenga kuita zvakanaka amai nababa machavo vakukomborerei mukope mufaro usikwanzi usingapuwi nenyika asi unopona Mwari zita raJesu amen. Toda kuti tipemberere mufaro wedu nemari inoita $160 kubva kubandiko reFM Zimbabwe zita raJesu haleluya. Thank you very much baba maita zvinyoro riri maoko. Right, anatete vari pamakeke uyai. Anatete vari pamakeke uyai. Delight na Sandy, ndokukumbira Delight na Sandy kuno kumberi. Delight na Sandy. Delight na Sandy uyai kuno kumberi. Delight na Sandy uyai kuno kumberi. Brighton ne partner yako uyai kuno. Brighton ne partner yako uyai kuno. Brighton ne partner yako uyai kuno. Gilbert na Rutendo uyai kuno. Gilbert na Rutendo ndokumbira umwe kuno uku. Gilbert and Rutendo, Dokumira to Muya Kuno, Gilbert and Rutendo, Dokumira to Muya Kuno. Gilbert and Rutendo, very puppy. Gilbert and Rutendo, very puppy. He done a prosper, very puppy. He died prosper, very puppy. He done a prosper, very puppy. Right. In Indri Muna, I always give people a choice. It's either unoita, shabeshna kutu hite, or unoti dinemari zambu. Okay. Anzi na mama, duda kuta ora something. Anzi duda kuta ora something. Duda kumisa cake. Anzi duda kumisa cake. Mama wazi kuti kuti mise keke panda mari refu. Mama yangona yero kuti ngiri $5 ya. $5 za mise keke. Bright again kukupa yekana wacho. Takunda ku graduation ya keke odd. Wakose kwa kuzinga kuti mukwasha zvavo. Wakamisa keke yewe. Ukati keke ari tiyo vana saka ndiyo kuti mukwasha. Saka keke rapa ari tiyo ndi tike $2. Right. What is the money? $30. Okay. Mama, what is that $30? And the cake is a chippy. Cake is a chippy. What is that $30? And the cake is a chippy. What is that $30? And the cake is a chippy. What is that $30? And the cake is a chippy. Saka.
chiboro garepasi. Vabisa $30 zanzi keke risa chekwe. Sa chiboro garepasi zvedu. Chiboro garepasi. Vabisa $30 zanzi keke risa chekwe. Yes, you can go. Chiboro garepasi zvedu. Zanzi keke risa chekwe. Vabisa $30. I don't worry, I will pay for you. Right. Murieko Audrey. Murieko Spiwe. Varikuda kupa zvipo zvavo. Uyai mupe zvipo zvenyu. Tiri panguva yezvipo vabereki. I will keep on reminding. Murieko Audrey. Vese varikuda kupa zvipo zvavo. Muri yekwaSpiwe vese vakeke inotochekwa pamari yamabhisa aisa $2 pamusoro hanzi keke rinotochekwa naika hanzi keke rinotochekwa ndina mama vari panapa uraiti garai zvenyu keke rinochekwa dondwari garai zvenyu ndina mama vari pasendere zvenyu padhuze mama sendere zvenyu padhuze mama sendere zvenyu padhuze mama raiti mama ndoda kupai maiki motaura neyenyu nomufaro nezvaitwa naTakunda naSpiwe kutaridza kuti tinofara nezvaaita inini nababa vaSpiwe Honorable Matuke takwanisawo kubatanidza mari inoita 1500 Right, mama, and none of those visa, Pamaria Mavisa, Matias and Marie. 1.5. Got it, visa, Nita Kuda. Answer 1.5. Answer by 1,500 doyen 500 there MC. Mufuke mama mune rupo. Aywa, mama. Amite. Thank you very much, mama. Maganyanya, amite, mama. 1.5. 1.5, thank you. Varuka kupa zvipo zvavo ndonguva yacho yezvipo iyi handikwanisi kubuda naine mazita vabereki because handikuzivei chandinokwanisa kuita ndechekuti anenge ane chipo chake ngaauye ape chipo chake anenge achida kunonyoresa ononyoresa chipo chake uyai nezvipo zvenyu vabereki Hanzi arikufunza kuti mari yangu kokeke it's okay ndirumbira pamuri ndoda kuti vane zvipo zvavo vambobvisa zvipo zvavo ndaona kuti Spiwe abuda inga mubuda panze bati mukwasha wangu vari pano mava munhu wani saka uchateererawo zvoudzaka your partner inini ndikufara chaizvo ndiitete vaSpiwe ndabva all the way from East London kuzopemberera pane vanzvadzi yangu ndikufara kuti ari kuteedzera mutsoka dzana tete mukatarisa tesi hapana asina kuenda nemuchato saka zviri kungoitawo vana vehanzvadzi yedu vari kuenda nemuchato so ndikufara saka ndaichidawo kana chipo chako chehanimuni kana mangova red you can tell me maflights ndokuari catered for neaccommodation in South Africa ndatete kana mavenda kuhanimuni hanzi musasiya MC wenyu adika kana mavenda kuhanimuni hanzi muende na MC musarwadziwe ino aiwa right beautiful uyai nezvipo zvenyu vabereki vakasonoka uyai nezvipo zvenyu thank you hanzi naonarebhosi pane gavi pa 100 yandambokanda
yekisi paya ndakwedzera imwe 150 kuti ite 250 hanzi ndafara zvikuru saka ndinogona kungosimuka anytime ndakuenda saka ndangotega ndibva ndasiya chipo changu naika. Thank you very much honorable maita zvemarere maoko. Yes, marere maoko. Beautiful, beautiful, beautiful. Yes, uyai zvenyu nezvipo zvenyu makasununguka naika makasununguka kuya nezvipo zvenyu uyai. Saka isakamirira mhuri yekwambuya vamukaro sinozvarwa baba vakomba mukoma Takunda chauyewo nechipo chedu che75 inch Samsung TV mwana TV nenguva wedu atenda. Beautiful, beautiful, beautiful. 75 inch television. Yes, 75 inch television. Thank you very much, makanyanya, makanyanya. As a video, you chat on the game, you want to pass a video for EG. Beautiful, thank you very much. I'm waiting. We are in this for you, Vanish for Zhao, Vakasunu, we are in this for Zhao Nega. Vanati, Tiva Cake, Vanati to Epa Cake, Vanati to Epa Cake Nega, Vanati, we are in this for you, we are in this for you, we are in this for you, Vanish for Zhao Nega. Beautiful. Vanoitungamira imi muitiro zvakanaka naMwari ndinechipo changu chandichanonyoresa ndinokutendai ndafara chaizvo musikuru wangu komana ende ndinonzwa mufaro mukuru ndinokutendai uyewo kuGreat Zimbabwe kune mamwe muchizotiona. Thank you all the way from Great Zimbabwe Naiga. Mamaita, thank you for the support mbuya. Maita enyu, mabvako Great Zimbabwe kure kuya uzo supporta vana. Tunokutendai zvikuru. Vana tete vari pa cake uyai. Vana tete vari pa cake. Vana tete vari mucharge cake uyai. Uyai nezvipo zvenyu makasununguka kuenda zvipo zvenyu. Uyai nezvipo zvenyu makasununguka kuenda zvipo zvenyu Naiga. Vana tete vari pa cake uyai. Vana tete vari pa cake. Makapuza anambodana uyai pano. Makapuzi chuye zvenyu makapuzi anambodana yaya chuye zvenyu panapa Naiga chuye zvenyu makapuzi anambodana uyai makapuzi anambodana yaya uyai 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 tora madhamu wako muye makapuzi anambodana uyai zvenyu ndokukumbirai muye kuno Naiga. Beautiful, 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 beautiful. Makapuzi anambodana yaya ndokukumbirai kuti muye panapa makapuzi anambodana right tabu. Chaku ndokumbira kuti udzike uye chaku ndokumbira kuti udzike uye makapuza nambodana vane zvipo zvavo uyai vane zvipo zvavo uyai vane zvipo zvavo uyai makasunga kuya nezvipo zvenyu vane zvipo zvavo uyai. Yes ndara tora mama tora mama play something my DJ play something of your choice. Kare zvenyu mama. Right. Makapozi zviri kwamuri. It's either munoita uro unoti ndine mari dzangu ini ndiite izvozvozvo Naiga. Vatatora cake one wangu. Tora cake one. Tora cake one. Right. Mamboona zvaita Takunda pa kiss Naiga. Ngoma ndiyo. Muna ungono upi cake. Zvakare munopa cake zvakadzidza. Naiga. Right. Song yenyu imimi. Song yenyu chibaba. Song yenyu chibaba imimi. Murikuita song. Murikuenda kunopa mama keke song yenyu. Umwe neumwe kapo ane song yake. Saka musafunga kuti zvatamba hando zvamuchatamba Naiga. Right. Murikuenda kukeke mudara. Murikuita song. Simudza song my DJ.
Right. Mungita so mama, mungita so mama, mungita so mdala. Mungita so mdala. Mungita kukenya mdala. Mungita so mama kenge. Mungita so. Mungita so mungita mdala. Mungita so. As a job, big mama. So many of you look at a song, Jenna, who kick your mama. So much a song, your mama, look at a song, mama. Look at a song, mama. Thank you.
kuchimdara. Uya swa kuchimdara. Eh baba karai. Karai mama. Torai keke, torai pisi keke. Right. Songe ni mudara murugenda kukeke mimi murugenda kukeke. Simu za mai DJ ni mbogura zaiti murugenda sese nge inyo mimi. Right. Right ayo mama isire mchina muombe mudara. Mudara mu isire mchina muombe. Iwe dea mama. Mama isire mchina muombe mudara. Right. Imimi mudara. Janduna kuita. I'm not going to show you how to dance. I know you can dance. Yes, yeah, so you just dance what you want to dance. Just do what you can. Just to do the best that you can. And you can write it. Simple as my teaching. Mother number teaching. Hands in a mama. Mirai mama. Mirai. Mirai makadam. Hands in a mama. Mukwasha atambi. Vapisa $20. Hands in kwasha atambi. Vapisa $20. Hansi inindritete vasipiwe vabisa $20. Isha toda imari mama inemuno karasho yupasi. Tuna ikikiri ni muende. Isha toda imari isho. Kutu kwa hivu mpako inya mutambe hama. Ije sige isho mpako inyo. Mutara ni karuka shukutamba. Dara anakuza anakuira na nesi na decision ya iti wae. Yes, that I'm not going to decision at you. Yes. Aywa, it's okay, it's okay. We're going to marry. Chatuna kai marry. Eh, chatuna kai marry imoni. Anzi chagama permit is a baby. Anzi no zatu no management baby. So I'm not secret say marry. Anzi your money is your my money. Juno eti wa kutiba zevamu. Juno zevamu chelote dona zijaya ne gaga vipo. Aiba tiki. Eh, chero $10 jaya aibatiki. Aibatiki. Aywa, ndara mchichaka marimi muda wita sayi. Muda wita. Oh, aywa, it's okay, it's okay. Anzi mira nchake marimi, gati mbotona kafu ya kushitu. Eh, uye jenipa saiti ya chichaka marimi wada uchaka. Isi katoda ya marimi. Enda jenipa saiti, mchichaka jenipa. Ah, kwa marimi wako mani. Nasigana imi. Kwa jenipa marimi inwe. Ede marimi wewe tumuto ya ida mbara, musato mbaita jenipa na yo. Yes, yes. Mari tukutwe ida, right, beautiful, iyo, mdara, imeme mari enyo mdara, song enyo, icho, chanakiro, chaona, yes. Right, chekutanga, chiborwa imo huko, doma na wajino chaka, kumicha tonjita iwa. Anzi, MC, ndura kuti umbo teka a break umbo no mpura ina maja mtipo ita ma MC. Icho. Hey, hello. Hello. Auna enzo ili ya poiwe wa shamba. Eh, program is still the same, it hasn't changed. Eh, ngoba ndio ndio, we are still taking my gifts. Sunu kukai, homo ize yi sunu kukai, wano amwa. Right. Chibaba, are you ready? Mama, are you ready? DJ! DJ! Are you ready? Give me a song. Saka baba, kono kutanga jamanda. Jamanda! Anakana mungitse. Jamanda! Get in there. Let you pay cake. Let you pay cake. Let you pay cake. Let you pay cake. DJ! DJ! All right.
Thank you. All right. Do you want to be? If you want to walk down, it's fine. And this guy. But she never got a chair. Mama. Exact sport in the name of Baba. Exact sport. Yeah. Ipapa. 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 Okay. Crowd, are you ready? Are you ready? Mother, that's mother, mother. Jesus, I'm going to tell you. I'm going to tell you. Money. You show me the money. What's wrong with you? Personal, so I'm not personal. To the man. Out. To the man. DJ, you want to buy some? What is what you want to buy some more? DJ, Baba Harare. Eh, Baba Harare. But you're wearing a money card. We are just talking about sports, my bad. So this couple, lovely couple, my wife went out Tamba, but when we go Tamba, cheating. What about that Tamba song? It is personalized. Yeah, Baba Harare. $10 for that. DJ. But $10 won't cover for one. So I'm about to buy my 10. I want my 10. The couple are 10. Right now, wait for 10 already. Hey, hey. Baba, soon. Soon, I'm going to be DJ. DJ. Baba, now my handy. All right, no problem, let's do this. So my guy,
cake. What is DJ? And one zoo. Are you ready, my guy? Are you ready, DJ? Baba? Yo! Yo! Oh, you're part of the crew. DJ, une rumba here. Yes! Do not die on the chamber of mother, rumba. Yamam chamber. Dead rumba. Rumba, Yamaji, what happened? DJ? Let's go, DJ. Session with me, yeah, go on. Money talks, my guy. Money talks, yeah, what are you saying? Okay. He says, because I'm the head of the house, I can't be dancing by my garapas. So, what I'm going to do, them go over $10, I am going to sit down. My majesty, I want to tell me, rap. So we are Enzo. Okay, there's a change of program. Banza, she took to my time. Follow it went Baba Jive up the same spot and the same program. DJ. Dr. N.T. Madevu and family, Young Brahman Bull. Thank you. Mama na baba uyai. Spiwa na uyai babu. Mama baba uyai. Simple the song ya spiwe. Mane zipo zamo. Uyai ne zipo zenyu naiga. Mane zipo zamo. Uyai ne zipo zenyu. Yeah.
chipo chenyu ambuya washa varida kupa chipo chavo uyai nechipo chenyu vaperekedzi gadzirirai vaperekedzi gadzirirai ambuya washa uyai nechipo chenyu uyai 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 ambuya washa vati vane chipo chavo nguva nguva vabereki uyai kuno uyai uyai ambuya washa vane chipo chavo uyai zvenyu ruva zvako DJ vachiuya vane zvipo zvavo uyai nezvipo zvenyu vane zvipo zvavo uyai nezvipo zvenyu
Audrey Hanzi, you are a superstar of basketball. Saka ndoda kuti uchuze song wotamba song yacho nema moves aunotamba nawo basketball. This song unofanira kuchitamba nema moves aunotamba nawo basketball. Sezvako chitomboite zvizvi zvikuti. Unoshipeta kwakabata bhora uyu. Easy, mega. Beautiful. Saka unogona kumurera song iyo, I think inoita pa basketball iyo. Yes, so you want to go away? I think you know it. I'm nigga. Special thanks to Jimak. Jimak team, thank you very much.
very much for the table and catering. Angaka kubatira imushina nos MC nashivabereki. Maita zvenyu mauya, maita nekutitsigira naika. Vote of thanks yedu iri kuitwa na Audrey. Vote of thanks yedu iri kuitwa na Audrey. Thank you. Today, as a radiant bride, I stand before you with a heart filled with immense joy and gratitude. On behalf of my husband, Chakunda Albert Machao, and myself, I would like to express our deepest appreciation to each and every one of you for gracing us with your presence on this special day. Firstly, we would like to thank our parents, who have been unwavering pillars of love and support throughout our lives. Your guidance, encouragement, and unconditional love have shaped us into the individuals we are today. We are grateful for the values you have instilled in us and the countless sacrifices you have made to make this day a possibility. To our family and friends, thank you for the love, warmth, and never-ending support. Your presence here today fills our hearts with joy and reminds us of how incredible network of love that surrounds us. We are truly blessed to have you all in our lives and we cherish the memories we have created together. A special acknowledgement goes to our bridal party. Your friendship, loyalty, and dedication have been invaluable throughout this wedding journey. Thank you for standing by our side, for your tireless efforts in making this day magical, and for being the ones who lightened our hearts with laughter and love. We extend our gratitude to our wedding vendors, DMARC, and other service providers who have worked tirelessly behind the scenes to bring our vision to life. Your professionalism, creativity, and attention to detail have contributed to the beauty and seamless execution of this celebration. We appreciate hard work and commitment in making our wedding day unforgettable. To our officiants, thank you for your guidance and for crafting a ceremony that reflects our love story. Your words have touched our hearts and have set the tone for our journey as a married couple. We are grateful for the wisdom and inspiration you have shared with us. Lastly, to each and every guest present here, we would like to express our heartfelt appreciation for the presence and for the sharing in our joyous celebration. Your love, blessings, and well wishes mean the world to us. We are humbled by the love and support we have received, and we will carry these memories in our hearts forever. As we embark on this chapter of love, we are filled with hope, love, and excitement. Your presence here today has made our day, our wedding day, an extraordinary and unforgettable experience. We are externally grateful for your love, and we look forward to a continued journey of love and happiness together. Thank you. Thank you very much. Very, very much. Thank you. Once Maita, you know, we are Maita. Hanzi Maita basa nekutitsigira kwamaita. Hanzi team dzese dzaita kuti muchato uendere mberi. Hanzi tinokutendai zvikuru. Handoziva kuti pane mwana asina kunzwa chirongoka. Ndinozviziva. Thank you very much, my team. Kune vese vasupporta nhasi. Thank you very much. Last dance ye bridal team. Kana bridal team yaita dance yayo, tinoda aka ari kutipa closing prayer. Aziva kwake, aziva kake, kana tabu jaifa to jaifa. Thank you very much, Abereki. Fire! Fire! Fire!
Akasha, anotipa closing prayer, akasununguka. Anyone akasununguka, anotipa closing prayer. Yes. Shoko ramari notichareda wone kufata kwazo. Akana ama tichigara pamachete. Nero gari. Gati kote miseuse tunamaji. Kuna mariva noziva. Mariva noziva jatinoda tisina kukubira. Tisa tikambo zita wuna mnike mchijizima. Mazita ni mkana nizu na nasi. Mazita ni jomakati kazirira. Tiripano mwari isi kunyora kwa magazita. Tinotenda ni wanano iyoi. Mwari ropo fazai. Mwari vaitire inyasha. Nevese wakuta mchambo ulo mwari. Kavara ngari wenemi. Nevese waisa jipo mwari. Iye meunotota orokuti. Munopa wanopa. Kutivasa zosha iwa shikura mwajipa. Sino nukutenda imari na mkana wa matipa. Iwo isi so chaparadza na mamuna umuzo kira kwao. Batai moto karimari. Famba inevalu venyu mwari. Vaiti lwezi wakandaka hapa mpande swagano da jose. Kunzi wae mwari na utijuofa mbeo starenyu. Takutenda hii ni wana na ilipano nasi. Neve siwa chaita zago wana na mwari mpindi ule. Mwari wangu takutenda hii. Kubazino mzamarabu misisi gabeli. Usitara baba, Romana Komanda, Romana Cheni. Amen. Thank you very much, Maita Cheni, Maita Cheni. See you meet again next time. Maravakuchesha. See you.